Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMutoko. Apo tafambira nhau inorwadza, nhau yemurume akaita zvokudonha ndokubva ashaika. Zvirwere zvekudonha ndofunga zvati wandisei munyika nekuti izvozvi kutaura kwatiri kuita tanga tashedzwa zvakare kumvurwi kune mumwe mudzidzisi akadonha pachikoro achibva ashaya. Ndofanike chiitiko chaitika kuno, asi tinoona sekunge pane nyaya kumashure kwenyaya. Nese muri tuya izvi. Pamsore wana baba. Ndimani imi? Maina makosi. Aiwa takutoda zita chii? Ora ichitio mumburundu. Tirimo. Mburundu. Taure. Pamsore wana baba. Pamsore wana amai. Inini ndakauyo nenyaya yangu. Ndangoitauro muchidimbu. Ndine mwana asikana wangu ari kubatwa nemhepo. Mhepo iyi iri kutaura zita rababa mukuru wangu. Achiti kana abatwa nemhepo iyoyo ari kuti obvious ngaandipe mombe yangu, ngaandipe mudziyo yangu. Saka zvamira zvakadaro takambofamba. Kufamba kwataingoita nguva yakanyanyisa. Ini ndakamhanya kunodaidzwa nasekuru vari pabhodhi papadzika nevanhu. Mainini vakasara vakabata mwana wangu nevakomana wandandinawo. Sekuru vakasvika pane mwana vakati amai ndiregerere nemhaka yekuti tiri kutadeukirwa nomwe mwana, saka ndiri kuzviziva shumba ndiri kugadzirisa. Sekuru vakataura naamai wavo, ndofunga zvadaro mhepo yakabva yaenda. Ndo ndakamhanya kudaidza papa nebhodhi. Ndo wakanga wakutaura nomhepo yake? Sekuru vachitaura nemhepo, mhepo ndipo yakaenda. Ndofunga mangwana acho vanhu vakaradza zvavo mutumbi. Sekuru havana zokwanisa kutaura neni. Sekuru ndakazongonzwa wese warunzi waenda. Kwanogoenda sei wasinisira zvinhu zvakadai so? Ari kutaura pavazamai wangu, ari kutaura pandaamai wavo. Saka ini ndiri muroorwa, zvendiri mwana mudiki pano nyaya iri kundiremera. Ndosaka ndakazotitawo pfungwa dzokuti rega ndiende kwana achangamire ndoedze kubatsiwa. Ndosaka mandona ndasvika. Akwira mchuru changamire. Ya, ndikutaura panapa ndini obvious. Ya, ichokwadi chavari kutaura mainina kuti mwana wavo anobatwa nemhepo. Chitaura zita rangu. Ndakatanga kundozvizwa. Mati ichokwadi kuti mwana wavo anobatwa nemhepo inodaidza zita rei? Chitaura Chitaura iyi.
ndakatanga kundozvinzwa kuti ndozviri kuitika pamwana uyu. Ndakagara wasina kundinyepa, ndisina kuona kana akauya kundinyepa. Rabuda ndipo ndakazozvinzwa kuti shiwa raita office. Barataura office ngatayo zvakanaka. Ndakaombera ndikati wambuya kana muri mwambuya chaizvo chaizvo. Ndini office wacho ini. Zvakanaka kuti muite se chigare pasi nditaura nemi wazukuru wazeri pano. Rakaramba. Kubata kudodini zvakaramba kana kupera kana kugara pasi pakaramba. Ngati vanhu usadzama watatu kuzotombata kumumonyekezi. Aiwa ndipo takazopedza ipapo zvikachinzi right zvomaita mimi kumba kwomurume uyu kuda kuti ukotore ivhu muya naro kunoko uyu minamato iyi muende mogesekese kudzimba dzenyu. Vanhu vakati manje nyaya tafambira chacha haina kubuda isaida kuti tirivoti mhepo iyi ndeyani. Gara takagara kusvika kuma4 vanhu vese vatopera kuprofita chichi. Vanhu ndipa kuti nai kunotaura dokere chipa na takasita kuzomuendera tamuendera tikanzi isusu tauya kuti tibatsiwe. Ndipo akazoti right saka ndipo akazoti right itaenda sapa vataita ndasa ndo bazoti vata zvikanzi iwewe uri kunangizwa kauchinzi uno mushonga andina kuramba ndikati zvikanzi mese muri panapa mese dzimba dzenyu dzese ndiye ari kukushungurudzai uyu ndiye ane mushonga uyu. Zvikanzi nevamwe ndanga ndinawo tazvinzwa iduwo wamuprofita asi nyaya chacho yatafambira semhuri munhu zvamuri kuona kudai so hazvisiri izvo zvoba. Nyaya yatafambira semhuri mwana uyu ari kuhwara ndipo tafambira wakaita munamato wawo dzimba zvedu dziri panono papa waita munamato wawo. Ndakandonzwa nevamwe masaiti kuti munamato uri kuitwa apa ipfungwa yomwana asi nokuda kwokuti kufambidzana kwatiri kuita pakati apa hapana abari kuenda kumba kwomunhu. Saka inini handina kuita sei kusvika pamba ipapo. Munhu wangu akatondi musi waitwa pfungwe akadarika nepo ndakanga ndiri kuchitaita pagadeni haana kundiudzaba hapana zvandakaziva akazoenda kuno wana wangu ndiwo akataurira kuti tinopfungwa apa. Saka ndakangofunga kuti ipfungwa yawo because inini ndoendawo chechi ndinomboitawo pfungwa yangu ndichingoitawo pfungwe sezvatinongoita. Ndakangoti haipfungwa yawo ndati hawana kana makasununguka endai right. Ndati gare ndipo ndakazonzwa kuti shoko rasvika ndakubasa zvikanzi uri kudiwa futi kwasabhuku koinda zvikanzi aiwa kwauya kwachangamira saka nyaya yenyu ndiko yavo. Ndati right hazvina kipa. Ndikati asi manje pamandidaidza pakati pomwedzi warungwa tinoshandira hwabvumeba ndikukumbira kuti muitise mundimire kupera kwemwedzi shuwa wakabvuma kupera mwedzi kuchisvika ndobva ndauya ndikati sekuruko ndiwo akengo aripo ndikabva ndafona sekuruko ndauya wakati right ndiri kuya vata mangwana acho vauya kwasabhuku. Aiwa tasvika kwasabhuku wakangobvunza zviri kufamba sei chichi ndo zvamaiguru zvikanzi zvakaita sei ndipo ndakataura mombe nemidziyo zvikanzi uri kuzvitora papi zvikanzi aiwa nyaya tanga chitoitaura masikati ano wanzi ngochitaura nani zvikanzi ndine vanhu vatatu tanga chitaura navo patanga tichitamba mutambo uyu zvikanzi nasabhuku unogona here kuenda kuwatora iyo tikakutenda watora zvikanzi ndinoenda kuwatora zvikanzi vanhu vacho ndokwani zvikanzi ndokanyamakosi zvikanzi alright inini zvandakuita Jacob iwe chenda utori vanhu wake iwavo uye nawo pano ibvo waenda futi ubva tore nekomiti yangu muye mese papi pano zvikanzi ore ndakutoenda kuwatora ndikuuya nasekuru baba Rosi neni nomuningi nangu nowakadzi tasvika kwatakaendesa uko kwamutoko tiri mumba ndofunga sekuko hawana kupamira kwangoti wakandotitsvisa kanzi pano ndo pana anoshandira kubva waenda uko wakaenda takazosara tozomuona anoshandira akatishandira akatsanangura zvakanaka zvikachinzi imimi amai imimi kuda waiwa maine wangu imimi mhepo iri apapa hapana nomufi baba muri kutoshungurudza mweya womufi arikuda tozora hapana imimi zvamakaita pamba penyu amai muri kuzviziva zvamakaita pamba penyu muri kuzviziva. Ngati inini ndinoenda kuchechi asi handisi kuda kuti ndinoenda kuchechi kwangu hendei kwamunoziva imimi. Ndofunga takadzika dzasi kwabonda makara tasvika kwabonda makara takaenda tiripo 18 tikasvika tikaitwa ndaza yedu tasvika ikoko zvikachinzi nomweya aiwa inini chandiri kuona apa iwe John nouyu ndaona muri mukoma nomuning'ina asi apa muri kuita nyaya yekupomerana apa zvino nyaya yekupomerana ndatsvaga apa hapana
nyaya ipi kana nditsvagei kuti ndione kuti pano mweya wemufipi hapana, asi nyaya iripo ndekuti pane urombwa huripo, mhepo iri kutenderera ipapo inoda kuti itoshandiwa, iri kubata pamwana upi, iri kubata pamwana upi. Kana uende kuchechi ozvibvunzire zvinhu zvipi izvo zvichazvinzwa, ndikati sekuru inini handitode munhu aita zvondifeya, iyi nyaya ndakainzwa kubva kudhara, imimi matoya zvakanaka zvomatota izvozvi, inini handichatokusiyai, kana muchiti tichafamba inini ndakutanga kutofamba nemi. Ndopa ndakasimuka ndichiti ndiotore bhachi, sekuru chakabva wasimuka vaenda kwaSabhuku. Saka inini ndasvika panga pana function zvikanzi wakwira kwaSabhuku, ndiko ndakateera kwaSabhuku. Pandasvika kuna Sabhuku ndopa zvikanzi naSabhuku hoko iwe wateta kutotera uchideda so, ndikati aiwa ndikuda sekuru Jacob. Saka sekuru Jacob ndakati chiwai tifambe, uyai tibve pano, wakatanga kurambira umba. Ndopa kazonzi naSabhuku iwe pakanaka pakati, ndipo kwazotaura sekuru Jacob zvikanzi aiwa ndamuudza kuti ndandiripo pamba hawana kuya kondidaidza. Saka tagara musi wa 22 December panga pano urongwa hwanga huripo hwamakari bhokisi, ndo pakazoya sekuru Jacob wakataura kanzi wakatanga kutanga kundifeya, kanzi wewe ndakakurotera hope. Ndikati dzeko sekuru, kanzi wewe ndakakurotera hope kuti izvo pano wakatora zvinhu zvaamai. Ndipo ndakati wamai wenyu here? Zvikanzi haiwa wamai wako. Saka ndandino munini nangu manhoko, zvikanzi namanhoko mukutaura kuti awa wakatora zvinhu zvamai wamai wedu here sisi? Zvikanzi haiwa kutaura zvamai guru kuti dare iro ndigone kuita se kukupedzerai. Saka imimi amai womwana oyi muna matwe muende kumushandisira mazuva 6 kana ibve. Saka zvadaro zvikachinzi right inini nhasi uno ndine kwandiri kuenda. Saka zvandino kwandiri kuenda ndichazokuudzai, asi ndinotunda mari yekuti titese tifambise. Ndati hazvina kuipa, tinogona kuita se kugadzirisa mari dzedu. Saka ndo pakaudzwa kunzi right kana ndakuuya ndiri kuda waprofita wenyu vari kukutaura kuti iyeyu ndiye ari kukuroya iwe, ndiri kuda kuti ndisangane nawo patipo ipapo pamba penyu. Asi kana ndakuuya musafunga munotofanira kuti handizvibvise mahara zviri pamba penyu, because ndo zvikukonekta pati ipapo. Uyo anoendera futi chendakokumba kwako kana auya tinozondokudaidza, ndobva ndaenda kumba pandagara kusvika kuedze handina akandidaidza, handina ndakaona. Saka WhatsApp kubva wazorwa bhero kanzi wakomana uye kuno pane nyaya dairi, ndobva taenda padare paya vatataura nyaya yedu. Zvikanzi nodaro, saka iwe izvo wakataura izvo wafunga ita sei? Ndikati aiwa inini hangu ndafunga kuti tifambe. Saka isisu pakufamba mumusha muna vana sekuru vadiki vanova ndi wakanzi kana zvinhu zvaitika muno mumusha munouya muchiona vanhu wapiwa iwava, kana zvichinge zvakarema vanozondiudza vachindidaidza. Vana sekuru we ndo nyaya yatanayo pano padare. Saka panga pana sekuru rekai nasekuru babarosi akati aiwa inini mbondimisai. Aiwa sekuru rekai akati aiwa banyaya yakadai hatimise ba isisu iwewe zvati ngatifambe right. Unoenda pano mudhara tinomuudza wakafonehwa sekuru avo tiri mumba masekuru imomo. Zvikanzi mudhara kunokuwa kwaita nyaya yewakomana, saka havana kuzopindurana mushe. Sekuru wakabva angoti ini pane zvinhu zvindi chiri pabasa, saka iwe wozondifuna kumafofo. Zvikanzi sekuru regai manje hatingamiri toda kuenda kumabasa, handei tifambe. Zvichinzi chikutaurwa nodhimoni racho wachizvinyora pasi. Ndikati izvi zvimwe zvinhu zvamukunyora kaizvi zvakafanana notende iyi tende iyi muridzi wacho mupenyu. Zvino handisi kuziva kuti dhimoni iri tende iyi zvazobatira papi. Zvikanzi haiwa, zvikanzi nasekuruko aiwa inini zvandakuita mamanga muchienda ndezvenyu, isisu tino wedu watinonyatso kuimba nawo. Saka ndoda kuti mangwana tiite sei? Makasununguka here kuti tende? Ngati sekuru ini ndakasununguka handi. Zvikanzi aiwa right mese hinde wabatsiri wari kuuya, wabatsiri takabvisa mari tikafunga kuti wabatsiri wari kuuya. Saka tagara kusvika kuma4 ndo takazonzwa sekuru wakufona kuti mubatsiri ati ndakakundikana kuti ndiwe nhasi uno, saka ndichazokuudzai kana tasununguka. Ndobva tati aiwa zvakanaka, ndobva tamirira ipapo.
takagarira ipapo kusvika nanhasi uno ndikokumirira kuti mushandiri ezvi ndachifunga kuti pangudaidzwa kwandazoitwa nanhasi kuti chichi pamwezi watoti mushandiri uyu auya saka ndakangobvawo kubasa konezuro chitomhanya ndikati rekai ndionzwe nyaya dzidzi saka ndo dai kuri kuziva kwangu ndo maziro ndiri kuita iwani akwira mchiro changamire unotambudza wanako saka zviri kunzi kuna ana baba nokuna ana amai kana waripo mafundisi kana wanonzwa mweya mese tinokukokai kuti tiite basa irori titapudze matambudziko Neta utodini ngokuti zvite kwako inenge yakaita senguva yeutovhuya yogasi inenge iri nguva yakanaka yekuti kana nhasi zvichinzi ndinenge ndine nguvawo yekuti kana zvichinzi nhasi hazvina kupera mangwana munouya tinobva tanyatsokuuyawo mangwana ndakasununguka ndichiziva zvangu kuti hapana chandinotarisa kumashure ndizvo zvopfungwadza nei ndichifunga wasi wati mwana ari kugwadziswa nozvinhu zvako kaizvouti akati yamwaka asi dai manza azataura kuti pakafambira kwese ayoutaura ndinotenda wasekuru ndokuti tiwataura kuti atopa nguva yekuti chirwere chomwana chazotopera kumagasi ndaona nguva kana pasina nguva akazopera kugasi ndisaendarabandoramba achiti chimwanayo saka tati kune mushonga kokounye pati chimbonagati mwanayo ari kurwara uyu kuda kuti timuonore zvinei kana mwana pakungoronohwa chero kana nguva iri ndau yafanika semuonore kuzomurapisa ugasi ndiri kumirira nguva sekuru ndokuti zvinoda nguva yakanaka ndiri kumirirawo nguva yakanaka yandinenge ndakasununguka ndine nguva kwete zvokuti ndabva ndauya mai manje asi gadzirike mai manje ndichibva ndadzoka mai manje zvinoda nguva sekuru kana uchiti zvoda nguva ndida kuzozvigadzirisa kuda kugani asi uchizvi zvako unozvii zviro zvogadzira kokubva watogadzira nyasa saka iwewe ukaita chirungu chinenge chishongeri chiso chinokunetsa ndakagumisira ndakuti iwe enda uko kuno mwana wangu sabhuku mogare dare usati wataka wapiwa muri yako iyoyo kwanyamakosi nokwa maguma muonesani musati matanga nyaya dziri kutaurika papa ani ndakakuudza ndaiona kuti nyaya ino manzere urunzai pota wamai kana muri ndimi siyai tifambe zvakanaka tiite mutambo unyarara wamaibva wanyarara iwe ndio uri kuombera iwe uri kuti ndiri kusiyiwa iwe ndio wakuomberera mhepo iyi mhepo yebva wati chingwa chidikidiki yabva yaenda uri kuti dare rinokutora sei waiomberei nauya kuti atakamira muprofiti asati asvika pano munhu aita sei zvino zvatonaka nokuti iwe wabva wasvika bambo wacho awo ndakafamba nawo kusvika kumota yondane komana mutsukuru ndazowati varume nyaya tiri kudzingirisa zvakapfa uya anodayirawo mazvinza uya akureketa nyaya iyoyo yaagasi uya ari kubata kuti ndiuye naamai awa pana ndati mubade chokwadi wakasvika paatenzi paambudzi wasipo awa ndokusvika wachiti inini panapa ndichaita chitsvuku ndinoti wataure izvo kusvika wakadzi wamambo wandifonera ini ndino wakadzi wangu kwafata shumba muri kupi ndikandi kwafata zvikanzi uyai pano inini handina kugara ndakakwirira mumisha muno zvakanyara handidi kukunyepera kautara chekwadzi saka kuti ndizive kuti kuronora kubvunzwa kuti makazva kupi makaberekerwa kupi ore ndakabereka mumisha muno saka ndakasikurira manje handa kuzokunya musha mukoma mutitodzi ndikutara chitupa makatorera kupi kumakamutozi nyamakosi makore mano mangani atite idare rimwe chete yana makore ubereko angu kubereka irini imimi vatikutarana
natsai kuongorora zvinhu zvakanaka mufambiro zviri kuita sei iwo zviri kuita ndakatowaitira kambo wamukoma ndikati kare kare mbira dzichatambiwa kwagonzi chirombo ibva pamwana kusare mudzimu papi zvokurati zvinoya zviri zvingani ndakawaimbira kambawa sabhuka kuti chenjerai kana kuchechiku kana omweya kuno musoro nonzi kuri kweshiwa mudzimu nomashava kubvisiwa pavanhu vapipo kureva kuti kuno dzimwe mhepo dzaunotofunga kuti imhepo dzakanaka handiyo yese mweya inoprofita inenge yabva uko mweya kumawirira inoprofita jesu chaiye akaprofitwa nodhimoni kuti ndakuziva ndiyo mwanakomana wadhavhidhi sekuya kondiparadza nguva isati yaenda sei ranga riri dhimoni wanga usiri mweya mutsveni ingari kuchema mudare munobara mhosva atembo funinga vachema mudare mune mhosva ndiri kutadza kusiyiwa sekuru mutondibatsirawo somwana wana avo takamutenda uyu uri kuzvinzwa taimutenda uyu givhi uyo mudare achimira akamirira nyamakosi achiuya nouyo uya kuno iyo hwisha taitenda wana ava kuti wari kusimudza zita rake iyoyo nyasi iyoyo waakutaura tokoroshi kuti murume mukuru anomukira kuti d iye ndakaona pamasitoro inini achibudisa atambiwa nowana wache osvika kumba usiku hwaribe kuura abva wosimuka kuti nyaya ndoda iona muna agazi toerengerei kuti imi mukuziva vangani vanhu vacho vambataura kuti mudzimba mese munowanganiwa mutiorengerei vamunoziva saka mukunzi toerengerekani kuti madhimoni anokutaurirai saka pakuziva kuti mangani amunoziva Kau di nyaya tu mereka dah mampu kita beri, kau nak bawa di pakai Show anu nyaya sedikit kapangan. sekuru wari kutaurwa wari kunowana vano mazita ari kutaurwa ndo kwamaguma wakawatakura kumusha ikoko ndiko kwakunodareka rowazukuru wako kwanyamakosi rokwabva mai vako mese mori tinjukumba dai zvakatopera ka isu tiri kuti muono uyoyo chete ndio wanga uchidikana kuti ufambe wakaita sei wakanaka wana wazvawakafamba sekuru bata wafamba wana awapa simba rokufamba handisiri nyini Aiwa. Mira, ukadaro wanyepa. Ukandodaro wanyepa kana taterera mushe kwatatandira. Mandizo sanataura. Ndatifana ndakawashedza kuya ku Wararo. Uyaiwa nawo mwini ndizive pekutangira. Ini jiko nechini. Wanawa wakauya wamwana hana kuita sei? Hawana kuya. Ndokubva ndawapa 40 dzokono. Ndikati August ndiri pariji ndiyo nguva yakanaka nekuti zvinhu hazvina kuchika chindimire August ndichiwe tichogadzirisa zvinhu zvedu zviri kunetsa mukati memusha nhasi kana mhuri dzese kana nhasi kurongwa nashumba anondibvumisira ini ndaitaura ndaigara ndakataura nawana wangu muromo uyo ndimire wana wangu ndinouya shuwa ende ndaiuya zveshuwa nekuti handina kuangarara pamusoro iwe mukuru zvanaka mukanzwa mutauriro waita uzvo ati ndakafamba naana sekuru zvokureva kuti mimi manga mapo inini urongwa hukaitika mununi wangu manga waakahutambira kana mwana wachetedhe akahutambira kana kudowe kumukowacha hatidiba tanga tisikoba mira tanga tiriko kana iye aenda ikweyo kwakabaya dondo otamba urongwa oreka kunditulira ichinhu zvemukowashaba yaya yangu nowana wangu handimupanze zvanaka wakazwa joni wati takauya harari ndataura kuti wakauya washoma mwana kuita sei uyawa ndiwane dambudziko iwo ndobva ndawapindura wasekuru ndichiti kuuya kwamaita ndakugamuchira wana wangu zvese zviri kuitika ndazvinji nese ndakanga ndisiri ndega ndakanga tiri family vanhu vese tikakumbirana wakanzwisisa wakati August zveshuwa sekuru kana wazora ndikuti nyaya haina kuchipa inoda mazuva tese tichange tiripo mumusha mese tozobatsirana kufamba tiri pamwe chete
shuma nyaya kurasa ka but pasalotorwa nyaya ka baba wataura kuti pakabata mhepo ndo wakaimuomberera uchimisa amai wavo musati mataurirwa kuti pane zviri kunetsa kutaurira nani ataurira ndani nyama kosi uri raiti zvauri kutaura asi pane pamwe pauri kurasa dare paunogona kurasa vanhu vanokubatsira vanoda kukubatsira karasiro kauroita vanhu ka ndekekuti iwe ava vana ava wakatowadaidza Harare vana ava ndokubva wateerera bva wauya Harareyo hazvizvi havana kuya avamai ava vanzo zvakava wakati ini ndiri musango wakomana kana pane zvanetsa unogona awa wazvinzwa here zvitawa nouyu arisakumire musoro sazomuzene musoro ndati wasatawa nouyu anyepa here uyu kuti iwewe wakasiya wati kana zvanetsa unogoti wakomana wamushaye ona iwi wakasiya wana wako musha anyepa here uyu yanyepa kana kuti wapanzwa ba wait pasi aenderera mberi achiti kwakaendiwa kunodarerwa vanhu 18 people wakaenda kwamona maka waisanganisira wanani papa sino kwanya makozi here vanhu wake iwe saka imi muri baba mukuru kune awa mukadzi munin'ina wenyu munin'ina wacho takasangana pana amai ayo makasangana pana amai hasi wedzinza renyu aiwa iwe ndiye baire uya kuno mukadzi wako tishua parufu pakandidaidza ini ndakauya ndikakumbira ndikati kana muri vamai vangu zvechokwadi mimi muri kusvika apa imimi hatinzwisani ndekuti handisani ndaona pamusorei baba wataura muchidimbu nyaya yavo wati imimi makaomberera muchitaura neyakanga yasimuka ndopata achida kungonzwa kuti makaomberera manzwa zvichitaurwa nezvenyu here kana zvomumunhu asiri imimi pakai pasingatewa inozvangoba ini ndakangoenda chete kuti hatiri munhu anokanganisa vanhu kuti imbomirai vanhu vavige munhu zvese kana kuti zvonyaya inozodirana inozoita kumashure taura ndazvinzi asi kuti chimirai agasti kana asvika rini baba ndichauya kumba kwenyu wako ndokutaurira inini kuti wasekuri ndauya kuti ndienzanise wana wangu ndimuroma ndakataura iyi mhuri yenyu iyi pakaitika mhirizhonga mhuri yenyu munomira kuti wachauya kunditurira kati munofamba nawo day after day yeupenyu hwavo kuti kungobvunza kuti wana ko chii chakuitika mumba munomu wana kungatibate katsumbo tomboona imimi munenge mukupa mhosva kuti pakatendererwa ini ndisingazvizive wakataurirwawo kunzi mbomirai kai kunyangadza pazvinhu wamaiyo wakabva wakuteerera nokuti wakaziva kuti mwana wani kubva wamira bva waita oraiti makurukota waitike kuita nyota yenyimo ichasvika je right taurai baba sekendi kumisa mushonga kuti yogazi ndipodokula kuronora iwo nyine ndarora ndairamba kuronora mwana iwe shamari tikanyora zvinhu tiri kunyora panapa isa pfungwa dzako pamwe chete urunza ndikutaura because this statement haichachinjike wataura pamberi pamambo kuti ndicharonora mwana muna August ende wati ndindirokona kumurono saka isisu taakunyora izvo ndosaka wanzwa vanhu wati aiwa hauna munhu akutsitsirira tanga kuisimudza ndiani nyaya yokuti ndakambemisa apa mhuri dzangu zvandakaita zviye mhepo yakamira ka chechibva tabata tatsvaga unyoro huno hutizive kuti chii chakaitika ndipo pandakamira August
ndinandopedza nhau yangu Bora free. hivi. Mamu Vanhu mnani. vachifa here Mai manje akafa mai manje mwana wangu. saka ogasi vanhu vachingofa zvavo Nyagubo. Afa abva apara ndiani pa. Nyagubo. Aparadza nei. Ndasvika paumba ipapo. Ndakatora mubvana wangu. Ukuona mukadzi uyu. Ndikatora mwana wangu. Kusakara wazukuru awa akomana ava. Mabvinzwa. mapanzwa ndinoorongorera munhu wacho asina kusvikiwa here. Ndinoda kutaura ndapatenda vachangamira. ndingati kana kufungunura unokuza unoti kufungunura kufungunura ndikonoziva saka kufungunura kutoita kotaura kunoizvo unotaura kuti aiwa ngazi panaye ngazi agare zvakanaka unozvinhu zvakaitawo ndotenda wasa. uchazoita rii Ndotenda vachangamira. pamusoro ibaba Anakutsira mchataura. Uchabvunza munhu kwayawa muchataure kune baba kuchuliyo kwayawa ndiko muchataura mava utatibvunzako ndinotenda vasekuru zvinoitika. ukamurono harini zvinokosha izvo ndadati mwana anono hapana nunhu aoite pamuzukuru wako kuronwa mwana ebasa osimba zvapedza nauya nini vazvino chamwana uchamuronwa rini ndakunda kumbira vasekuru kuti nguva yangu yeagasti ende chiri chokwadi. Ngani rimwe chete. hazvizouya kabatika zvinouya nekuti mwana uya ari kuhati kuno vanhu vavanzwisisi vamwe vadiki ukanonzi kukarara vandofunga iti kuhwara Ikuhwara. ari kuhwara Sekuru munhu tine vanhu vangani vari mudzimba umu vari kuita zvimwe chete Yatopera. Yapera. munoziva zvinoitika pamusoro munoona zvinoitika mukataura muchitongana nomunhu ari kuziva zvinhu zvache Very good. munonetseka zuva rinodoka muchitidokesera mahala Very good. Very good. uye ari kuziva zvinhu Shumba. akuvapromisa august No.